Right, ndi baba vatenseri, baba vatenseri kuripa kuzvigarira. Ndini zvangu ndine mukomana wangu, mufesi wangu anonzi Free Doctor, mukomana anoimba Zim Dancehall, ngoma dzokutinhira ikoko paZimbabwe. Wodidi, hapana zvaungaita. Tiri muSouth Africa, tokuvigirai mangoma paZimbabwe ipapo, kubuda kuno kudzokera kuZimbabwe kuzokuimbirai zvamunoda kunzwa. Tinokushambadzirai kusvika zvanaka. Hapana zvaungatiita. Pane mafaro ndo patiri, patinonakirwa ndo patiri, panomuwa nokutandara nokufara music kuvanhu. Wotidi, Free Doctor, ndi baba vatenseni. Womudii, hapana zvaungamuita, hapana, ende hapana. Vakatoudza kwati ndifollowa ka. Aiwa, mufollowe timu rangu paFacebook page yake. Toti kudisha mwari. Free Dr ZW. Free Dr ZW, follow the guy. Zvinhu zvinyatsofamba, tinzo zviri kuitika ipapo. Wodidi, handikuvigire zvinoshata pazvinotapira, ende zvinoripisa kuripwa chete. Wodidi, hapana zvaungatiita. Kuzvigarira. NaFree Doctor Yes, I. kusvika zvanaka. Shosho. Takaenda. Takaenda. Oyo. Thank Kupira kuwange Free Doctor Ngita jamka Pemabali. Christmas Day, chikava nditenge, ndotenga mabhiya.